Morning, guys. Morning, guys. Morning, guys. Morning, guys. Morning, guys. Morning, guys. Mamuka say chingoteganai fast guys. Ndoda kungoti ndoda kubuda manje so tine function yatinayo muno murastin munonzi izvo Peter Bramuno. Yes, my chang. Zviri say my chang. Mundi tegero changamire rocks. Guys, mundi tegero changamire rocks. Nditegereo changamire rocks. Guys, nditegereo changamire rocks. Muva manditegera mairo kadia. Nditegereo changamire rocks. Muva manditegera mairo kadia. Vategei. Andite zvemakuwa. Tuite zvepajekerere. Mamuka sei enda andituki tongo yakuso address. Raku Zaid. Hanziko kusabata. Andina kuona Julia wafuna nguvai. Waona nguva ndiri kubasa wangu apa ndotobuda. Ndoda kungo ndidezere uchangamire rocks mudze kuti andi unblock kana achida undituka anotanga ndiblock. Ono ndituka kana apedza undituka ke ozo ndi unblock ndo zvanoita, but it's fine. Ini ndapinda ne account yangu imwe. Because ndangonzwa ku WhatsApp group kuti SIS MELLY block aichangamire rocks. Ndikati changamire rocks ndo mublocker aita sei. Zvikanzi munhu yeye anokuvenga with a passion. Ndikati ndamuita sei. Zvikanzi ari kupopotera kune clip yakakandwa uko audio chari kupopotera chaakutukai chamairoka. Okay. Bo. Ndikati alright. Saka ndapinda ndina account yangu yakanzi Melly Duve. Ndeyangu aisi andina ghost. Ndaenda ne account yangu yakanzi Melly Duve. Ndakaenda ndakano commenta ikoko. But I just felt kuti you know what? Let me just come and address it here. Animaona. Because changamire rocks I ghost guys. Hondo yake neni andiiziye because andimuzive the person are behind the changamire rocks. I don't know. Don't go na kuve ma suspicions angu, but ina nditomzivi. Saka kutiti hondo mukandibvunza sure ina ndizivi hondo yangu naye because andimuzive. Maybe iye anondiziva pakuti sezvo ane ghost yake pamwe anenge achishandisa but andimuzive. Truly speaking, she said peace, I said peace. I don't talk about here. Anamboti ana undibvunza semunhu akati peace, you are my bestie. Ndikati alright bestie. Hana kundibvunza kuti ko apa chichiri kuitika. Probably hana kuona live yatakaita pano before. Ndosaka ndati rega ndiuye. Aiwa, varoda kutrenda chirega ndiva trendese. She wants to trend, right? Because my socialites akaona kuti atinyararei antika anobva ada kutrenda. Nokuti right now vari kupisa nditaiti na kiki anditi. Saka vakaona vatinyararei anditika vanotrenda. Vanoda kutrenda. Saka kauchida kutrenda aiwa tinokutrendesa. Ini ndongo kutrendesa utrenda tinoti uchatrenda ugozoita sei. Animaona unongotrenda ubva wangopera futi. Animaona kune vana vechidiki machembere kungoti zizve ndotinyarare. Kune vana vechidiki vari kupisa vari kusimuka kwana taita ndo vari kuto overtake internet. Kune ma comedian chaiwo vana mhosva pazima apa vari kurova comedy chaiyo yekuti unoseka. Animaona usingadi uchida anti muri kuona. Saka ndoda kuti nditaure nyaya iyi. Matega here mutegei changamire mudzoti andi unblock anyatsouya ne account yake kanchangamire rocks nyatsomutaura achinzwa apa ateerere this live akati ateerere achinzwa because azvibetseri ina ndioni it's pointless unoziya zvamunoita kuti unotituka unondiblock uenda kunondituka. Come on, like really I think wakaenda kuchikoro ini changamire rocks you're not even supposed to do like that. As much as iri entertainment pane panofanwa kusvika pakuneta kuti this is toxic oneta unoumvengemvenga uri kundiudza ka chitodewa tombotanga wanzwa nyaya yacho because iwe ndiwe unenge wakutohakirawo unhu wacho wokumvengemvenge watakatosiya isusu because you don't even know the story. This story came to me. Pane munhu kune ghost remwana wangu riya Lulu Edwards. She came to me, Lulu Edwards, and kusera kati mother pane nyaya iri kupisa muza guys. Truly speaking, nyaya I was not even following it as I said because guys I'm repeating it again and it mairo kavava ndengowaona uchidarika anoona I never followed her. Vese ni murume wavo I never followed them. Even baba loka ndakatovaudza pavakandifonera I never followed them. Anoona because to me hangu the comedy I see it, I'm not a comedy somebody guys. Handisi munhu wema comedy zvokufarira ma comedy daro. Comedy anonyanya kutona ndizana mhosva nana anzani biwe shira. Dzimwe comedy dzinenge dziri kumbonyatsondiitira bobo you know haisi mhosva guys. Andingamanikidzwi kuti ingofarira zvinhu zvaunongosingafariri. Anditi maona andingambomanikidziwi handiti andinakidzwi hangu nemakomedi avanoita achona inini ndakazvimiririra. So I never followed her. But on this case issue yavaitira video iyi vachitaura hanimona I was approached
nalukuseri akanditi mother nyaya yanetsa iyi kai baba aroka tauyawo kuti handizivi kuti baba aroka vakanga vachitaura nalulukuseri here kana kuti vaitaura nani kuseri, I don't know, but vakauya vakati tachikumbiro baba vari kuti kwese kwavari kuenda vari kutukwa. Teereresai nyaya, every platform yavari kuenda vari kutukwa, havasi kumbopiwawo side chi nguva yekuti vataure side of the story ravo. Handimaona ndikati nyaya yacho ina handisi kutomboiziva inyaya yei. Handiti Lulu tried to explain achinyora mamessage but andanyatsozvibata. Handimaona zvikanzi ndovaudza kuti vauye here baba. Ndikataura izvi zviri nani kuti ndinzwe kwavari baba aro kwacho because handisi kutoziva kuti nyaya yacho yakambomira sei. Zvikanzi orit ndakuvapa nhamba vangu vachitya kutongouyawo musina kutaurwa nemi, then mobva madini mobva mazotaura navo, no problem. Baba aro kava vakazondifonera, muri kunzwa guys, baba aro kava vakazondifonera, nomsa ndinokubloka, you are here to listen. Andika kana usina nzeve ndinokubloka uzononzwira kumaraini kwande nchitukwa uzontukira ikoko. Anditi panapa pandiri kuadresa nyaya kuti uinzwisise. Anditika that's why I'm addressing this nyaya. Baba aroka came to me, baba aroka vakandifonera, baba aroka vadedzei, call him, tag him. Baba aroka vakandifonera and ndaidziwa nepi namba dzawe. Baba aroka called me, vandifonda kuti I remember that day naenda kubasa, takatofamba kubva kuno kunosvika kubasa uko. Antimaona vachitaura nyaya yavo iyi, ndobva vandirondedzera baba aroka. Ndikati alright, saka muri kuda kuti paitwe sei nai baba aroka, nyaya yenyu ndainzwa handi but inini chinzwai pakapinda mairokava esi tanakakurisei. Animaona ndakabva ndati baba aroka nyaya yenyu side renyu ndarinzwa because nyaya yacho is one side of the story yandiri kunzwa baba aroka handitika but ndofanirwa kuti ndinzwewo side ramairoka ndisati ndaenda kunobaya live button ramuri kuda kuti muuye, nokuti ndaneta nenyaya dzinouya one sided. Wobaya live button wozoona kuti zvawanga wakaudzwa hazvisirizvo. Saka pano apa zvatinoita tinonzwa both sides of the story. Baba aroka vakati no problem, ndonya kundipa nhamba dzemudzimai wavo. Ndaidziwa nepi ini wandakambopindira kuinbox ndichiti kwai kune nyaya yaitika uya nenyaya ndiani, kana aripo ngaataura awandakambopindira chero usiri socialite wandakamboti uya nenyaya yako uya kuna nenyaya ndiani. Vanhu vanondi approacha, right? Vanhu vanondi approacha. So baba aroka vauya udaro, I called, ndapiwa nhamba nababa aroka. I remember ndakatomboita ndakati mozo ndichakupindirai before the end of the day because ndinenge ndiri busy. Mundibate kuseri aiwa ndinawo masofa ini Audrey ndakatove nawo dhara, ndinawo masofa. Andimaona ndokubva baba aro ndazotaura, ndakabva ndavaisira text mairoka. Ndikati mairoka ndinawo machats ese, I'm going to post them. Machats aya munyatso kuona munhu kana achitaura nyaya zvakanaka kutaura nyaya ese zvairi. Mairoka ndauya, I come in peace sekutaura kwandakaita. Mirai nditore phone ndikuverengere mamessage. Mirai nyatso kuverengera mugondudza kuti chavari kupengera ndechei. Ndauya nepeace mairoka. Antika murume wenyu andifonera, ndakavaudza. Mirai chinde kumachats. Right. Ndimairoka afa. Andi muri kuona ndimairoka afa. Nyaya yechirungu checup of tea ndo yavhiringa vanhu. Anditika chiregai tinzwe, chitarirai munzwe. Muri sei mainini ndinonzi SIS MELLY. Kana machatsi ari ekunyepa aya vauye neavo machatsi toisapa aya. Changamire Roxy, don't rush kunotuka. Ndazati wakandivenga chaizvo with a passion, but unotuka kusvika moyo wami tuka kusvika wave satisfied kuti wandituka. Kana wazodecide kustopa uzostopa, kana wafunga kuti alita kundinyowa chongoita. Nokuti chicha usisina kutuka pasvika mide ndingavhunduka nhasi chandisina kudzwa chi. Kana itori mhino iyoyi Changamire Roxy ndio yakatopiwa naMwari. Mwari vakatoona zviri fit kuti vandipe iyoyi, vakatogutsikana. Saka I'm going to be proud of this nose whether you like it or not. Ndo yandotori nayo, whether ungaituka ungaita sei, ndo itoripo, hazvichinji. Ndo itoripo iyoyi, ndo yakaunzwa naMwari papa.
then iwe waigona kuzvisika noti waigona kusika wega vana vako kana kuti kusika vabereki vako. I'm sure ungadei wakasika wakaita Miss Malaika, ungadei usiri mughosti wangu. Handiri kuona. But the fact yekuti munenge makazviviga, we don't know your physical features. Munogona kutuka isusu tinenge tichionekera. Handimoona. Faith usamhanye, usangomhanya. Right? Let's address this issue. She never followed me. I only saw her following me yesterday. Ndopa ndakaona inopa notification kafoni yakuti Mairoka followed you kana kuti ndiwo nachi ghost. I don't know. Ndakatoona nezuro ndikangoti but andana kupea interest nasho. Handimoona. Because maybe vangu vachizati vangu vatita video ikudhara. Vava vachida kuti ndiva responde. So here is my response. Mairoka, uyai munzwe muri pano. Andisati namboona kubva ndasati namboona Mairoka pano papeji pangu. Kubva zvokuti vaindifarira vari kwavanenge vari havo. Ko zvakaipa here kufarira munhu anokufarira kana naini? Zvakaipa here kuti vanhu vangani kuti vanotifarira pamwe nani tovafariri? Kana tina ndovafarira ivo havandifariri? Vanhu vangani? Zvinowanikwa izvo. Zvinowanikwa. And I see issue yekuti ngabva yatoda kuita noise kana kutsvagisa kutrendesa. Right? Ndinofara muri seiwo. SIS MELLY diaries vandinoziva here ori kufanana kwemasita ndivo ava. Ndikati ivavo kuri sei kuSouth Africa muri free here ndifone. Andi muri kunzwa. Vakati iye zvino ndiri muchurch ndopedza late but tinogona kutaura nema message ndimailoka. Ndikati okay but yaida ndifone mozondibata mabuda muchurch. Anditika vakati ndogona kuita busy saka ma message ndo aribo. Antika then I send an audio. Listen to the audio. I'm going to give it chat by chat. Mugondudza pari wrong. Mairoka muri sei ndauya wangu muri nyarara ndenda tichataura tega semadzikoma semadzimai toga but ndaona kuti muri kudhoja kufonerwa makungopa new excuse but anyway it's fine. Mairoka ndakabatwa nevamwe vanhu vakandibata vakanditi SIS MELLY tachikumbira kuti mumbotaura naMairoka nababaloka munzwe chii chiri kuitika. And ndikati chii chanetsenga nyaya yavo yakapera. Then chikanzi tine namba yababaloka amenoti pane maposti ekufaira or something, I don't know what happened. Ndandisinyatsa kufollowa zvangu. Then ndapuwa namba dzababaloka kubva ndabati ndangosira message yababaloka yaya ndovandifonera. Apa ndandisina kutombauza zvangu chokwadi kuti ndakanga ndafonegwa naBabaroka. Ndakangoti pane vanhu vandibata but the truth is ndakafonegwa naBabaroka because ndaiziva kuti anybody anouya achiti Babaroka Mairoka vainzi kuudzwa ndati naBabaroka kwainzi Mairoka vari kutuka vakatombotuka maevangelist mahombe ari pano paFacebook. So ndakazvenderawo nemutactic wangu. Teererai. Explained a lot of things zvavo but vane chikumbiro chavanga vachikumbira kuti kubva kwamuri vanga vachikumbira kuti muitewo peace muri two, kuti musarambe muchitaurana zvakaipa social media kana kuudza vanhu zvakaipa pamusoro pomwe nemumwe, nokuti imi vanhu mune vana. Handifungi kuti vana venyu tu vakakura vakazoona chero chinzi masiyana zvachose vozoona kuti baba vaitaura zvakaipa pamusoro pamai kana kuti mai vaitaura zvakaipa seindaneti haikangani. For the sake of your kids, kana zvaigona mungoita co-parenting yenyu zvakanaka kana musingasadanani. Anomaona because chokwadi maziso evanhu nesocial media kai zvinogona kufuma zvakapera izvi pasina kana zvachose. But nenyaya yekuti mune vana ivava vachakusunganidzai kusvikira pakupedzisira. Hamene kuti munopaonawo sei Mairoka ipapapa. Mandinzwisisa handitika mapanzwa handiti Mairoka ndabatwa naomwe vanhu asi ndakanga ndabatwa naBabaroka handitika ndazotaurira Babaroka vacho vakati vari kukumbirawo peace. Ndo zvanga ndautumwa naBabaroka. Babaroka vakandituma vakandikumbira kuti ndaikumbirawo kuti kana muchitaura mainda kuna Mairoka muti ndiri kuda kuti paite peace pakati pangu naivo. Ivo vari kunyora kupeji kwavo zvaindasina tombozviona. Ndaiudza naBabaroka vari kunyora kupeji kwavo vachindituka. Handimona saka vachitaura zvakawanda pamusoro pangu vanhu vakuya vachindituka. Handimona indikati ndinyore chero anything chisingakonzerni Mairoka vari kundituka. Saka kuti paite peace ndaikumbira kuti vakasitopa kunyora anything that contains me. Handika ndikabva ndatovabvunza kuti ko imimi hamusi kunyora here because ndasinamboenda mapeji kwavo ndasinambovhera nake namapeji kwavo mufunge. Handimona zvachose pamberi paMwari nandisinambovhera pamberi paMwari ndasingazivi what was going on chichikuitika. Handimona zvikanzi inini kana makaona Babaroka pavakadhileta maposti ndini ndakatovakumbira and not mind you guys this issue
makana manzwa pa audio apa ngati tanchiwopa tichataura tiri tuse vakadzi kuseri yanga isiri nyaya yaenda kusocial media yanga iri yekuti baba ropa vandi approacha mairoka apa baroka apa yongogadziriswa zvopera yanga isinei nesocial media anti muri kunzwisisa yanga isinei mani ndofunga manzwa voice note right mairoka vakapindura vakati truly speaking handidi kuita sendinova rudhu but nyaya idzi chokwadi handichadi kuramba ndichingotaura nezvazvo ndaneta please handizivi kuti imwe pisi yavari kureva babarokava ndeyei ina handina basa navo ngavaite nezvelife yavo vasiyane neni ende ngava move on please I think ndapedza vabereki vangu vakandirambidza kuramba ndongotaura zvinhu zvakapera zvinotondipedza mufaro wangu especially vanhu pavanoramba vachingotaura nyaya idzi please handichadi ndofunga mandinzwisisa andimaona ndikabva ndavapindura kuti it's okay remember I'm just a messenger don't shoot me or off if there is no peace between you two it's cool ini ndakuenda muitiro wenyu zvakanaka andika zvikanzi nemiwo maita basa anditi then pane maaudio anga asendwa nababaruka kwandiri vakandikumbira kuti ndokumbira muforward maaudio ayo kuna mairoka andika andina kutomateerera I just forwarded the audios kuna mairoka because it seems as if vanhu atonga vakablokana andika I'm going to play the audios munzwe inini handichadi kuti ndirame nichinda ndichiita malife ndirini because ndiri kunzi usaita malife iwayo usataura izvozvo usaramba uchitaura zvakawanda kune vanhu vakawanda vari kuuk ko vanofundira vakoaustralia vanofundira please nyarara vhara muromo wako but I just want someone to speak for me speak on my behalf kuti no inini mukadzi handichadodiwo ndai mukadzi ndaimuda pakaenda handichamudi chandiri kudai pisi iye kana asingandidi sekuta kwaita kuti hachandidi wai achiramba achitaura pamusoro pangu ngamuve ona ite life yakanyarara yakangamwa about me arege kunditsvaga ari kundifonera arege kunditsira vana vanhu vandikushanda navo zvandambotaura paya makuseni kuti era inongori pakuti mukangomuti ndataura babaroka chete anofungidzira kuti indiri kukutumai kunomunyengerera inini mukadzi handichamudi asi kuti iye nyaya dzaari kutaura pasocial media ndozingaiti saka maifanira kumuudza kuti pisi kutaura nababaroka ndekuti babaroka vakatomuvha oni havasina chokuita newe asi wechereka kuramba uchingoita bhizi uchiramba yangotaura pamusoro pavo kana asingade izvozvozvo taakuchizoita zvo zvokuti tichita malive atichibudisa maexhibits nawo hanimona because mukangoenda kwaari mukati babaroka vati zvakatika iye ndozvaasingandodi kunzwa izvozvo ari kufila kuti iye ari kunyengererwa remember kuti drama riri kumunakidza plus remember kuti ane munhu wake already aritomufinanza imaifa wangoti nini mairoka ndauyaka nyaya ndiri kuona maziriti maisindira mushe imimi men itai semunhu womukadzi ndakaramba izvo kuti babaroka ndataura navo chete yatova nyaya ndakaramba izvo ndakati pane vanhu vasvika kwandiri but babaroka ndivo vanga vaya kwandiri matopisira izvo akutoudza mafanzi ake mangwana kuti vari ramba vaitoninyengerera vakatondikumbira kuna SIS MELLY ari muri kuona saka ndambotava masikati ndikati chananchida kana aida kuti ndiitei someone anokwanisa kuita my voice anotaurawo kuti babaroka womunhu babaroka vane zvavakatotadzirwa namairoka handi muri kunzwisisa right evidence then I'll present the evidence that I have right handi muri kuona why I went to mairoka babaroka vaida munhu anoita voice ravo I could not be his voice without hearing side ramairoka handi maona you be biased handi maona wozonyara mangwana pakubuda chokwadi plus handivavengi kaini mairoka handivavengi handivazivi there was no way yekuti ndongonoti zvandaudzwa nababaroka ndoya pasocial media ndotaura no handimaona so that's why I went kuna mairoka ndikavavanzira kuti ndaudzwa nababaroka ndikati pane vanhu vandiudza but ndandaudzwa nababaroka ende babaroka havana kundituma kuti endai munoti tikudzokerani vakati ndikuti dei zvagona paita peace handika vasitope kuposta nezvangu unyora nezvangu indoita all the same that was the reason handika ndobva vati ivo vati ndaisa maaudio mairoka vakapindura kuti mongosenda zvenyu but handidi kuzviwa handiti ndobva ndavapindura kuti ini ndakatozvininipisa semunhu anti muri kunzwa angotumwa ari kutozama kuti dei vangoitawo pisi nyaya dzichona zvebaba vari kushungurudzika zvingopera remember ini handizivi nyaya dzenyu ndini ushu semunhu anenge aita reach out handika ndatumwa I just forwarded zvavataura handika zvamataura because zvakatogwa namairoka ndikangoforwardwa kuna babaroka vakadaira ndikaforwarda back zvavadavirawo kwamuri handitika so kana musingadi kuteerera zviri kwamuri asi muri tu itaisa vanhu vakuru simple ndobva vapindura kuti ndiri muchechi ndobva yatopera that was the end teererai muteererese mazvinzwa mairoka
uya Mairoka kana uchida nezvangu I'm here uya. Ndokupera kuconversation yedu musi woyo wanga uri musi wa 30 March. Anditika 30 March. Musi wa 2 April. Indatokanga munyaya yatopera. Mairoka ndokuchiuya kwandiri. Saka Mairoka zvinokubatsira kuti utaure nyaya sezvairi. Changamire rocks ndosaka ndati wamhanya usina kundibvunza hauna kuziva nyaya iyi kuti yakamira sei. Iyapera kai pateve ne 2 days or 3 days yapera yatopera nyaya. Animaona pakangoitika zvema audio ndevasendera vakati avadi kuzva zvikabva zvangopera ngabva kuti ndababaruka ini nyaya dzangu dzipindira. Animaona mukazi wenyu amanti mamunzwa babaruka ndipaiti ndakazama kuaprocha nokawanda anchatauri mazita because vanhu vakuru vanoita zvekuparidza panhingi apa hanzi vakanotukwa nani naMairoka. Andimaona ndo kupera wakaita nyaya musi wa 2 April apa ndiMairoka. Handimukona vane white ava ndiMairoka musi wa 2 April ratovewo rimwe date Mairoka ndobva vauya kusere. Good morning SIS MELLY, sorry nekuuya kuinbox kwenyu. Pane nyaya yandidisturba yandanzwa necomment section kuti imi makapiwa manudes angu naBaroka, and that was a lie. Hamene kuti kwanga vazvionepi. Can you confirm with a yes or a no? Ndizive cause ndoda kutora matano ndine chokwadi chakakwana the same way yandakaita wekwenda kunoti naMairoka kune nyaya yakati ndati nditaure nemi hantika kuti nyaya ive ne both sides. It's exactly what she did. She came to me hantika vachida kubvunza chokwadi kune manude here ndo zvinokuita munhu wesakangwara handiti saka nhasi magumbukei naMairoka because exactly zvandakaita it's exactly what you did. Hanti makadzoka mchida kuconfirmawo sezvandakaitawo ndichiya kwamuri ndaudzwa nemuri mwenyu kuti nyaya ite both sides. Saka why are you putting zvima audio zvezvimamaleshi muchiita zvima video izvi? Handimona right. Can you confirm with a yes or a no? Ndizive cause ndoda kutora matano ndine chokwadi chakakwana uye handina kumboteerera life yenyu. Hanzi muri kunyepera vanhu kuti imi mune machatsi angu ndichitaura neboyfriend, which is a big lie. Chero zuva rikabuda nekupi hakuna munhu ane machatsi angu ndichitaura nechikomba ende ndinokurambirai ndakasimba ipapo. But chikumbiro changu kana zvirizvo zvakataurwa kulife kwenyu udzai vanhu chokwadi. I respect zvokutodaro ende machatsi amunawo ndeangu naBaroka. Yes manudu angu anawo aainditora ndisingazivi. Amwe acho hatori na face haana basa uye hanyadzise asi ane screenshot yakanditora ndichizora mafuta ndikaona mufoni make ndakaideleta. Please confirm to me pane zvese izvi. I want to end this once and for all. I am tired nekushungurudzwa ndakanyarara. And I am not going to rest until Baroka vamaoko emapurisa. I was there yesterday ndikadzokera nhasi futi kozi vati ndiunganidze evidence yese. So imimi nelive yenyu kana makataura zita rangu and about manudes, I am sorry munhu wamapinza shinyazi ndivo. I am tired of kuabuswa and thank God ini poni rake ndinaro. Andina kuza ndakutaka to analyze message ya namboma analyze kudai andina any socialite anaro and mubvunzei kuti ndonyepa here kuti ndine poni rake vakundituma bheki kuna Baroka ndinovhunza kuti kune poni here asiyo vari kuya pa Facebook vachiti alright ini ndini ndoonererwa nema socialite ese ndakanyarara. I am very sorry SIS MELLY andisi kuzonyarara. Anditika ini nyaya dzangu andichadzipedzi kuFacebook no. Pandakataura pakakwana ini nefamily taku varongonyora vega ina ndisi kupindura angu. Handimona paragraph aya ina ndambopindura chinhu. Takudawo peace of mind. This is too much SIS MELLY. I'm a human being mufunge. Inyaya rudziko inoitwa 3 months ichingotaura isingaperi. He Mairoka vakahura he ndiri hure. So anoda vanhu mundiite sei zvaanokudzai. Ndobva ndini ndakapindura because it was a lie. Ndikati yezvo apa ndinipe green up yezvo kwai zvakataugwa nani uye kupi imika. I don't have any nudes dzenyu. I just heard vanhu vachiti vati muri kuda kuburitsa manudu on my life. I even said to him, if it was a marriage, you don't say or do things that will hurt vana venyu. Go and listen to my life. I have audios. Only people are lying to you, my dear. And that was the truth. Babaroka vakati ndine mandoda kuburisa ndikavastopa kuti mudzimai aumune vana naye, you don't do that.
and nyaya ide kumaziva henyu machirega kuti machine nekusocial media because it will not end any soon. Dedzai baba rokapa kana ndichinyepa vauye pano vati ndimukunyepa ndobva vati SIS MELLY inga vanhu vasadaro chokwadi vakauya kuzonduza umwe kutondivinga kuinbox chaiko ndikati so you see what I was trying to tell you pamakaramba kutaura paya I wanted to mutaure tese kuti mudzitaure kuseri nyaya idzi dzipere kwete kuitira content ndini uyu ndiri kuvapindura handi kuti kwete kuitira content handimona ndikati musanyeperwa my life is there zvikanzi ndaiwe mailoka ini ndinenge ndisingatoitiri content sisi ndinenge ndakadumbirwa vanhu vachindituka ndikati nini vanhu vari kutoda kuti mubudise manudzi ababa aroka vacheiwayo zvikanzi naiwe mairoka vandinyanyira baba ava ndakanyarara handika I will never do that cause ndoziva zvousungisa handimona ndikati if you still want ngatiitei group kuseri muri kunzwa kuseri kuti mutaurirane but kuti paitike peace. This is not healthy for you and you guys, you are not thinking about your kids. Mondi udzawo pandakakanganisa samai handika vari kutaura nemunin'ina wavo kuseri sasisa pakakanganiswa kubva mapataurawo nhasi ndidzidze ndizive ndichakuedhai mokwira motaura ndikutovati kuseri uku kwete kufacebook because Facebook mune vana hamusi kufungira vana venyu changamire Roxy if you are a sister and you want to build mairoka and you would do the same. You wouldn't bring the life to Facebook. And to me, it was not a content. That's why I said, ngatite a group. Mutaure kuseri muite peace. Kwete zve content ku social media. Anti murukunzwa. Right. Ndine vanhu vandino trusta ndivava. Ndine vanhu vandino trusta noupenyu hwangu vanaro video. Rababa aroka. Ivavo akaramba achivadena. Ndochivaburitsira. Antika video. Ende vanongopedzerana. Ndikabva ndapindira kuti I don't know hangu but it's not okay even imimi kupa vanhu video rababa aroka baba vevana venyu ndinusho ndobva vapindira kuti no uyo handidi kutaura naye zvachose vakaresponda pamessage yekuti ngatiitei group kuseri muite peace handika zvachose sisi ndoda kutaura nemi chete ndimairokava I'm going to post them saka kana muchiti imimi hanzi makaenda kumaitaura namairoka maida kutaura kuti kudini this is mairoka now who came to me. We are talking. Ndoda kutaura nemi chete uyo kwete. Ndimairoka. Zvana botaura paka video kuti muno hotspot kwa mazvionaka. Muno hotspot kwa muno manya ku hotspot kwa. Right. I did anything from him but I want to end this zvanyanya. Right. Ndini ushu. Ndobva ndavati no, don't do that mairoka. Leave room for tomorrow. Life is unpredictable. Hamuzivira mangwana. Muri kuteerera. Mairoka uya utaure urambe uti ndaeditere machasa andiri kuverenga. Machasa andiri kuverenga. Ndinogona kumaposta antika and ndati ndobva ndapindura ndakazoripindura pakati handidi anything from him but I want to end this zvanyanya ndobva ndavabvunza kuti how are you going to do that antika ndobva vapindura kuti iye ndiye akatanga kupa hama dzangu nemafriends angu manudzu angu. So, dei ndandiri munhu anoda content guys zvinizvi ndakanga kudzai pasocial media but ndakuzvitaura nhasi mushure mekunge vaita video yavo. I never nyaya yanga yakatopera ndezve manje kare kaizvi andimaona iye ndiye akatanga kupa hama dzangu nemafriends angu nemanudzu angu so some people vakapa ndakatovapawo video rake havasende zvavo ndobva ndati stop acting maskits emarriage yenyu anti Ivo Babaroka, he must stop going to socialites and putting nasty posts. Dinushu. Anmona. Dinushu. Right. Ukanzi na ivo makapedzisira kundiona rini ndichita maskitsi iwayo rini. I think ndane 4 months ndasiya content iyoyo. Meaning to say kuti zvavaita yanga itombori content. Hani muri kunzwa ndisiri ndakanyora ndivo. Asi vakazingaona kuti it's going out of hand. Animaona. So, ndosa vakazoti ndasiya content ndakudzokoreza mupanzwi. Ndimairoka. Makapedzisira kundiona rini ndichita maskitsi iwayo. I think ndane 4 months ndakasiya content iyoyo. Right. Ndobva ndapindura ndikati mairoka avoid maskits anechekuita nababa aroka if you want peace. You are entertaining people with your marriage. People are loyal to their entertainment. Dinushu. Ndobva vapindura kuti tarisai content yangu mazuvano ndiri kuita zvitori different by far.
ndobva ndapindura kuti I don't know hangu. I heard people saying muri kuita maskits. Ndakataura kuti I don't know zvishwa because pedyo kwawanda ndakatanga kutotarisa mairoka manje apa ndataura navo ndandisingatotarisi. Handichitovaudza ivo personally kuti I don't know zvokupedyo kwenyu. Handika I heard people saying muri kuita maskits. Handamboita makuhwa ini guys. Right. Zvikanzi handina kana skiti 1. Ndikati then I will speak to him to stop this nonsense honestly, of which I did. Dedzai baba aroka. Handika zvikanzi no. People they are lying. Sezvaita ipapa kuti hanzi mune manudzi angu. Ndikati vanhu here vanonyepa. I didn't even do a serious live. I just spoke in passing. You can go and watch my live is there. Ivo vakati he must stop if he don't to listen. If he doesn't want to listen, I'm going to stop inini nenzira yasingafariri. Kuda fame kwake kuri too much. Anmona. Babaro kachecha anatombowadza zvezvo takataura izvo. Handina because handisina norusanisa. Handina ndasingatombo it was my one just ndakuno ndasina munhu anorusanisa. Remember ndakumbirwa. So ndaingoita zvona ndangokumbirwawo. Right. Ndokubva ndati don't do that, you regret if something. Ndakapindura pakuti ndichavapa vakati he must stop or else if he doesn't listen I'm going to stop in nzira yasingafariri. Ndobva ndapindura kuti don't do that, you regret if something goes wrong. Let me talk to him Antika so that he don't post or talk about this issue today. Let me knock some sense into his head. Ndinushu ivo vakati ini kupeja handitombovadene endai munotarisa kana Shakira vhura do kana muine time. I know hamundifollowi zvekudaro ndivo ava cause dai muchitoziva zvandokanda ndivo ava. Yeah, I will go back and check but mainini ndokumbirawo zvanhasi mumboti itai zvimwe. Don't stress or address this issue at all. Let me talk navo mugadzisane kuseri zvipere. Ndiri mai varitori sisi a big sister who's trying kutobatsira kuti vagadzisane peace yacho iitike kuseri because baba roka vaitotadza vane stress isingaiti, mai roka vacho vane stress isingaiti. Hamino kuti mhosva yangu nhasi iri kubuda papapa. Right. Ndobva zvanzi wanyanya kuda fame, wanyanya sisi kuda fame kwacho akuwanza family yangu yakatsamwa zvisingaiti. Ndikati allow me to speak now. Ndiri kubasa right now. I can spare some time ndapedza. Zvikanzi okay sisi thank you so much. Mufunge ngazive kuti tine vana and tine hama. Ngarespecte vanhu ivavo. Kuda kwacho malikes kwaenderera. Ndikati yes mose zivai kuti mune vana. I was not taking any side. Hanimona. Mune vana, I will come back to you later. Ndataura navo. For now, avoid addressing nyaya iyi social media. Antika. Ndobva ndautaura nababa roka. Nkati baba roka, what you are doing is not, you are not helping. Antika. Chekutanga njodzi yangu, you came to me. Ndaikumbira kuti. Kana mauya kwanu ndikubatsirei. Allow me to help you. Kuseri kunoku. Ndokumbira kuti munodeleta machats. Amunonzi munonyera zvibhende. Muchiposta mairoka. Muri murume. Ndakataura navo kuseri. Andina muvera ndakudzai. Mukuzvinzwa nhasi. I spoke to him kuseri. Vakaenda vakanodeleta. Vakati ndadeleta machats. Andika ndobva vaisa audio that I forwarded to Mairoka. This is the audio. Zvese zvamusingazvizivi makutozvinzwa nhasi. Dei ndaida content yavo. Dei zvinhu zvindakazvibudisa ndakaita content navo. But kune zvinhu zvisingaitwe content nazvo guys. For one marriage yemunhu haitwe content nayo. Personal life yemunhu haitwe content nayo. And I help a lot of people. I talk to many couples kuseri. Ngavakupindire mcomment section kana vachida zvavo. Handika tichidzisova dzichifa dzakaloda. Hamumbondifika nzwika na one day nyaya yenyu ya social media without your consent. Never. Even kana ndakuya social media kunoko ndinototi uya utaure nyaya yako wega. Handimbotauri nyaya yako sipo. I say uya utaure nyaya yako wega. Ndikunyeka depa here. Do iwawe maijesi wakaterera pano. Machasa ndiri plea ndozvota munhu anoda kuita mari here. Ndozvo ndeta kuseri ndeta mari ipi. Nyaya iyi remember it was supposed to be done kuseri. Saka ndaita mari ipi kuseri. Tiri 3 pako kana kuti muchigroup. Come on guys, musango shandisawo brains zenyu pamwe pachona. Audio ishi yandakawasendabva kuna Baroka. Sisi Melly muri munhu mukuru. Nyaya dzimakadhilala dzakawanda. Handipengi nini. Ndapedzana na Baroka. Ndapedzana na Baroka. Kusatera mukadzi. Haitombosiri pride zvachose. Mukadzi akatombonditiza futi akaenda. Marriage yakasiya yekutanga yake yasingadi kutaura nezvayo. Akaita the same thing futi again akabuda. Semabudire wayangoti anongobuda utoinda utosvita akapenga.
ndine mari kana une mari chisingu achirwadzirwa zinonge ne mari ine madzangu vanhu vari kundipa mari anopa ma 10,000 anodai ndakanabatsa navo baba papana vanga ndine nawe ndakura ndiri nherera. That's a lie, Messi. Listen to what mukateerera machatsi imimi chikunesa musati disturb guys. Imimi muri kuti hanzi ndakanzi zvakati inini ndiri kupa evidence pano ndiri kuverenga machatsi avo neni handiti. Saka you are listen to what conversation that itaura. Handika come today I will screenshot everything and post. Mozoona pacho pandakati hande ku social media. It was about kuseri. Handika ngati group kuseri. Though machatsi angu navaya. Handika lucky it was in writing and I didn't delete. Now saka mukati mama kundi disturb nchida kuti munzwe nyaya muchiti kwai vakati uyai ku Facebook. That's a lie. Mandinzwa tichitaura apa tese muri kunzwa tichiverenga zvavaitaura nezvandaipindura inini muri kuzvinzwa. Handika this is the audio yakabva naBaroka because handina side ndaitora ndaidazama kwagadzisa. I just forwarded this audio kuna Mairoka. Teererai. ndine bhuku remachatsi ndine mamwe andakaisa ma-email andaiviga ekuti if you want to start parading that muchatanga futi kuti baba havana kukwana. Saka I did not want to go that far. Chaari kurambira kuinda pavhidhiyo neni one on one neni imi muripo inyaya yekuti anotya kuti ndomubvunza mubvunzo iyoyo kuti ningi ndiani, maita sei naningi, ko ningi makazoita sei, ko ningi makaita sei. Haadi kunditaura izvozvo bozi wanzi angotaura zvenyika ichamupandukira futi obva iti amai avatambozwa ndo zvavari. Hanzi akablokwa pano ndiani? Akablokwa pano ndiani? Imi musanyepa imi. Mairoka havana kublokwa pano. Mairoka havana kublokwa. Mirai ndikuchitadzei. Muntadzi imi Mairoka inda uchinyepa kudai. Kondo zvauri naiwe Mairoka. Wakablokwa nani pano? Ini nezuro ndakaona uchitoti follow nezuro. Wakati follow. Uchifollow apa nezuro. Nezuro chaiye. Wakati follow. Nezuro. Saka wakablokwa kupi nani? Mairoka. Imi. Why you said you blocked her and you wrote a comment saying Imi. Mirai. Ifoni kai. Mirai ndida kutaipa mchiona. Ndisa peko. Ndika ndisa. Ish. Kutaipa mchiona. Anditika. Anozichi Mairoka di. Avasi Mairoka di avo. Avasi Mairoka di avo. Vakablokwa. Vakablokwa here avo. Vakablokwa here avo. Vakablokwa. Murukuti vakablokwa here avasi Mairoka here avo. Avasi rivo here. Avasi rivo here avo. Avasi rivo. Vakablokwa kupi? Ndinoona video yavakaita 5 hours ago. Vakablokwa kupi? Imi. Nezuro ndakaona vachiti follow nezuro. Mirai nidzokere kuma notification. Mirai. Imi. Kwai ndakablokwa. Imi. Pane panotaura kuti ningi followed you because ndine zuro ndakatozvona nezuro. Mirai. Usanyepa Mairoka uri munhu mukuru, uri mukadzi mukuru usanyepa. Don't lie. Munotangireko nyaya dzamusingazogoni kudzimiririra. Musadaro. Don't lie. Hantokuziva ndabasa newe ini. Hantombokuzivi ini. Zama kutsvaga pawakafollowa nezuro. Manje nefoni yangu inopinda it's going to be a long shot. Kana kuti vari kugwadzwa ndakakomera kwaBaroka dia apa. Apa muri kuona apa pandakakomera kwaBaroka dia. Kuti ndo zvatrigger. But ndakakomera because yanga iri issue yeningirikirika yemukadzi wokuya pano yachitsvaga rubatsiro. Handiti muona. Ndikaidzokere kumachatsi. Imi. Ha. Right. Ngadzokere ku audio. Saka peace ndio yandaitsvaga ndosaka ndakaya kwamuri. I was referred to you imimi naLulu Edwards. Ndakatouya ndichitsvaga peace. Zvekwa evidence chera izvo handisi ndakazviinitiata SIS MELLY. Ndakatozongoshamisika ndakufonerwa. Ini semunhu ari desperate kuti ndinyaradze muromo waMairoka ndirongoita zvese. But I think after yesterday pandakapedzera live yenyu nemwe manheru paina swaga paya. That was the last
live yandakaita handichaiti imwe live futi, handichakwiri futi pane imwe live ita nyama iroka, handichaiti skiti ramairoka, handindi kumba kwavo ndagara nditomboendiko. Kana asingadi nevana ngaagare navo, kana vakarwara kana vakafa kana kana sei ndevake vana vacho futi, ndezvake ikoko. Handimutsvagi kuhama dzake, handiendi kumusha kwavo, handiendi. Iye ndiye akabuda nanda kumudzinga. Saka ngandisiye ndite life yangu yandiri kuita nevanhu vandiri kuita navo. Other than questioning people, makainzwa imimi audio ndakakupai yai questiona King Race. Pakati wa 3 yandisinaambovhera ndakakuudzai, yandisinaambovhera ndakakupai naye. Pamwe maybe munokwanisa kunge munzwisise side ra King Race. handisinaambovhera Muchidai izvi musaita, izvi musazodai, izvi dai ndogona kupesana nadzokera nebaba ava. Hapana kuti ijealous kurwadziwa chete kuti inini aifungidzira kuti ndichatadza kushanda nokuti yaenda. handisi muri kuona. So babaroka ndataura nababaroka papa inini, babaroka zvamuri kuita zvisiri izvo delete machats, ndopavati ndastopa, handichakwiri kumapeji evanhu kupi kupi. Handimaona vari kundiashua, ndobva ndaforwardira audio kuna Mairoka. Ndikati Mairoka, ngatiitai peace please, trust me my sister, make peace. Handimaona Mairoka ndobva vapindura akati baba ava so I don't think vaudze kuti havana kublokwa ngavauye, vasanyepa twakablokwa, havana kublokwa ngavauye zvavo pano, ngavauye nokuti kana vachitaura chokwadi chaicho ini ndikutaura chokwadi pamberi, ndosaka ndiri kuti ngavauye vose nemurume wavo. Kana pane chandanyepana kuti machatsi ndeyavo kaya, vari online up. Mairoka vatori online up ndovabloka kufacebook, ini ndinawo kuwhatsapp up, vatori online ngavauye. Kana ndichinyepa vati ndikunyepa, machatsi ndeyavo kana enai handakudhilita ndinawo. Handimaona right, ndobva vapindura kuti baba ava so I don't think pane chinobuda zvemereji yangu yekare vanei nazvo, ivo varamba vakadzi 5-1, ini chandongoda muudze asani nezita rangu full stop. Hanimukona ndobva ndapindura audio. No Mairoka, pane zvinobuda, handi muri kunzwa, ndakupai one audio. No takutoplaya because ndivo vaunza kuti vari kuda zvepeace. Handitika kuti musataure nezvavo, let's work towards that my sister. Ngatisei zvimwe zvese, handitika ngatisei zvimwe zvese zvekutaurikana kuti chi, let's work towards tite peace kuti nyaya iyi ipere. Trust me on this one my sister. Babaroka vanotori netimu rinokuvengai rechikadzi riri kuinitiata kuti kuinde masocial workers atore vana, because you are abusing the kids, you are doing this in front of the kids. Please my sister, let's do peace. My sister ndokumbirawo, handikuzivi, handisina kumbotaura nemi my first time, but neukuru hwako alright tobera alright, ndoda kuti ndimbozvidukubisa pamberi penyu. Let's make peace. Zviperere kuseri, hamuna chamunobva Mairoka, hamuna chamunobva. Babaroka mushure mekunge vatiudza ivo kuti kune matimu ravo rekunze kwenyika kunoku riri kuda kutoripota Mairoka ava kuti vana vatorwe, because vari kuita maaudio pamberi pevana vachitaura nezvababa vavo pamberi pevana. Ndobva ndavaisira audio iyi Mairoka kuti don't do that. Babaroka vanotori netimu riri kuda kutoti itai peace. Ndini ndo ndinoda content inavo, vari online, mirai tivafonere vauye palife. Vauye ndikani vafonere ikuringa ishi ringi ishi ndakavabloka asi ndikuvafonera ishi. Mairoka ndiri palive saka manguri mategwa ndofunga mamuchiti makablokwa ofuchi munoziva yenyu kuti hamuna kumboblokwa. Handina need kukublokai, hamuna kumbobvera mabloka, makatofollowa page suro. Saka ndanichikumbira kuti muuye noti ndikuadresa video yenyu yamaita am addressing sezvazviri. Video pane video kutendera. Hapana video yamaita. Oh, ndakaita live yangu nezuro irimba asi pani pandakataura. Saka ndofunga ndiyoyo. Yauya kwandiri ndikatona ndicho ndatotegwa tegwa ndadi ko handisiniwa maireva. Saka asi pa live pacho ndakataura kuti ndimi. Ende Mairoka vanhu vaya kwandiri vakati simeli ndatofunga pamwe makataura. Page ramuri kuti ndakakufollowa ine zuro, ndakakufollowa ine page diki noti hombe. Asi page renyu hombe hamuna mbovhera makabloka page renyu hombe. Ndokublockera ichi. Mairoka ndokublokera ichi reason yekublock plus still nyaya yenyu mimi sisi Melly mangotora maclip akatenderedzwa nevanhu, ini kupeja ndiraunanga zita renyu of which mimi kana muchiziva kuti ende zvakaoma musati mamhanya kuita live handiti mhanyai moteerera live yangu zvakanaka musingamhanyi musina hasha. Aiwa ndinangu sorry munin'ina, kana usina kunangako, kana wanga usingarevi inini
aiwa pakanaka nokuti mairoka ndendiri kubasa aiwa chirega ndikupindure mairoka pakomenti chirega ndikupindure pakomenti. I wrote that comment myself. And kuti iwewe you are not my cup of tea. Akusi kutuka mairoka. Tsvaga vanhu vekunze kwenyika vari kubatsire pachirungu ichocho. Akusi kutuka mairoka. Kana kuti kuvenga kuti zvinoreva kuti ndokuvenga. No! Ndofunga ndo pawakaita era ipapo. Pakuti they are not my cup of tea and ndinyanyi kuvafollower. Chichaitika. Hello? Comment section musadaro. Guys, azvakaoma. Handizivi. Quite by those. Aiwa, but the fact is, she was talking about me, guys. I am the one who wrote, and this comment. I am the one who wrote that. Me. I am the one who wrote that. Me. Hani mkwati ndakafola ni page diki. Kwa ni page yenyu ngocha ndirioni. Nimbondo ndo blockere guys. She was talking kwapo kuti you are not my cup of tea. Ajituki achisiru chinotukisa guys. Zvakafanana neku. Guys, na hivi ndi vanhu vakadza vari kunze kwenyika imbo ya umbotitisa wama English lessons isusu tibatsirikana. Hai why delete nokublocker. Ndichiza ndakanyora comment yacho. Ndinokublock sada kuya pana pachimisa kudzungaira. I'll just block you and move on wangu. Unofunga ndochika kutukwa here kana wakantarisa iwe Edlin. Do you think ndinochika kutukwa? Zvinkani zvamunhu zvandakatukwa chituko chichisa chambu chaka chinoera kwandiri chasina mbodzwa nasi chingave chi. I am the one who said antika couple my loka she is not na baba loka they are not my cup of tea and but this is what they are doing on social media is not necessary. Vanhu ava vane vana. You guys leave room. Daito address. Comment ide yanga iri ifanga kuta secret and ndainyora pa page pavo. Ndakanyora pa page pavo guys. Ndakanyora pa page pavo. Andi maona. Saka ndaida kuti secret kana ndaivanyaya ndainonyora pa page pavo. Andi maona. It's not a bad statement. Chiripo njokuti comment inenge andizivio. Hani maona. Zvofana nepandakamboti we are rivals. Vanhu vakanozvichinja vakati enemies. Muri kuziva ndo same situation. Pandakati me and my brother we are rivals. But kuseri we are brothers. Vanhu vakanochinja vakati enemies. Rival hazvirevi enemies guys. Exactly Carol. Rival hazvirevi enemy. Ndo zvakatwiswa futi. Barbara Mutogo. And ndaka approach. Remember this comment, I wrote it before I was approached by anybody. It was just like you were writing in a comment section. Inindri kunyorao in comment section. Hapana nyaya. Later on, Babaroka ndo kuzouya. Antika. Saka ndefa wakutanga no delete comment yangu because ndakambeta comment kusure uko. Maybe last week uko kana utikudi. Ndefa wakutanga ndano tsaga comment yatu noti vazoya kwandiri chega nimbono delete because ndakaisa comment. No. Paita my life paper vachituka pa ndo comment section ndakangopindawo ipapo. Ndobva ndakonyera zati comment yangu ndikazvindira. 2 weeks after Babaroka ndo kuzoya kwandiri. Mairoka amunotaura zita remunhu. Antika, asi ndakanyora comment iyoyo pa live yamaita before your husband approached me. Ende mazonyepera vanhu tanzi maida kuitigwa anzi vaida kuita mari neni. Mairoka ndikuverenga machatsi nawo machatsi enyu neni oseka nema audio lesho zvaraitumira napa. Tasingatauri kuti ngaitaurana kuseri. Ngazvito kuseri ngakuti chigroup kuseri. Musaitaure ku social media nyai. Musaenda ku social media. Me and you tasingatauri izvozvo. Kuti muri kupa vanhu entertainment neni marriage yenyu. This is your marriage that you are playing around with. Saka ndaida kuita mari nemi yei. Pese kukura kwese pandakaita mari ne social media nani asi ndinongoita ndakamboita nezita renyu. I'm not a razita, but you did, the beating about the bush. But you meant me because I was the one who wrote that comment. And to say you are not my cup of tea,
It's not like in mukutukwa tamu munukuvengwa. No, I don't have space to hate anybody. Handika handina space ndinovenga munhu. But it's just that kuti ani muta makomedi. Makomedi acho amunenge mchita inini ankuside kwangu inini chete. Ndo andini ndisinganyanyo kumafila. Simple. Haisi mosha. The same way amusingawiwo pano anti zvadini shita pana pamwe mune musingatozvifariri. Hazvisi mosha kuti ndingabva ndatota mairo kasana mboona page pangu achiuya kuzosapota content yangu saka vakato no handizvo ba. I think bangoita misunderstanding yeword rechirungu iri. Hameno mairoka next time imimi zvamanga mo addressa iyoyo comment yangu iyoyo zvamuri kuti imimi ndazoinda pa live ka imaka addressa comment yangu hamuna kundibvunzawo ini nda addressa wo makuti denda uya kuseri ndangoita zvamakaita ndo zvanangopama zvamangoita zvanangoita ndo zvamundangoitawo. We are I'm too old for this drama. I am now too old for this drama. Nditoodi zvimadrama zvenyu. That's why ndakavinga kuseri. Ndine a lot imimi mairoka pamakandibvunza zvavabaroka kuti vabaroka gave me everything zvavanga vanazvo. But never a day ramakona nchiposta anything. Kana kuita content nemi. Vana Squaga vakaita ndoda kutaura guys comment section imaivepo. Vana Squaga akaita live akandimanikidza kuti winzai babaroka ndikaramba ndikati imarriage yamairoka nabaroka ndina chandinokupa kana screenshot kana audio kana chi. Guys mamusipo ipo taurai chokwadi, were you not there? Ndichitsika madziroko so kakandisisimeni zvamunongoita ndakaramba ndokuita content nemi koko. Ndokuita content nemi kwaSquaga ko vanhu vakati ndikaramba ndikati ina handite content ne marriage yemunhu, handite marriage content ne marriage yemunhu hazviite. Inini mairoka, let me tell you about me comment section imu vanoda ngavaudze mairoka. Mairoka ndinotaura nevanhu, ndinodhila nevamwe vanhu vakuru kwandiri vanouya nenyaya dzemumba mavo, ndinodhila nenyaya dzevanhu dzimwe dziri sensitive amufi makaiona pasocial media. That's me. Chero dei ndakataura nemi nababaroka kuseri mamusingafi makainzwa ichibuda nameli ndimi maitotaura nyaya yenyu mega. Inini handifi ndakataura because the fact yekuti inyaya inotori serious yemarriage handifi ndakaitaura pasocial media. I respect izvozvo. Ndinotaura nevanhu kune nyaya yenyamba kainaye pasocial media ingazi nyaya inoshamisa dei ndaida kone ndikune nyaya dziri deep dzinouya kuseri dziri deep ndichitobata dzimwe dzemhuri dzemafamily ndichitoita kuita reach out dzimwe ndinguva ndichitukwa dzimwe nguva ndichisova dzichibudirira. Avafi vanhu vakadzinzwa pano padiaries pano ndinoya nemunhu ati SIS MELLY ndoda kuya nenyaya yangu ende mairoka don't ever lie in your life again. Mainini kamuchiti munoenda kuchechi handinamboti uyai kulive nenyaya yenyu musanyepere vanhu. I never talked about uyai kulive nenyaya yenyu. Ndaiti ngatiitei kuseri mutaurirane kuseri even machats enyu nemaaudio anaplaya panapa confirmed zvandakataura imine ndinazvo zvese everything handidelete. Andimona hazvidelete. Kana unga kabatikana munin'ina uchifunga kuti wedre kuti she's not my cup of tea rari kutuka ungadoka yakandibvunza kuti SIS MELLY pamakataura wediri mairevei ndongoti uchitsvagawo vamwe pamwe kuda ndisiri kunyadzogona chirungu chachona zvongopera. I keep secrets zvisingaiti mairoka nditotukwa nevamwe. Kune vamwe vanhu ndatoona chinyora kwachangamire rokusuku vandaona chinyora kwachangamire rokusuku hanimona vakatouyawo nenyaya dzavo chaidzo dzekuti tikataurawo vanongosekwa nevanhu kuvayanika. But ndaona chituka uko anditauri ndongovaona ndoti hezvo ava vari kutonditukawo ava ndongodarika because ndo zvandiri ndinoskipa secret yemunhu handitauri chero ndikanzi ndapiswa chero kanzi ndaenda kukoti handitauri secret dzevanhu. Inini every day I deal with real life issues. Handite comedy chete. Comedy yanda kuda kubatira pamusoro iyi ndodzila nenyaya dzevanhu live and direct. Phone yangu izere nyaya dzevanhu vakudze im comment section handifi ndakaburitsa and handitauri dzimwe dziri senzi dzokuti mukadzinzwa munotovhunduka. Nditauri zvisina nebasa rese. Saka marriage yenyu iyi ndaizoyazoyenyo kushamisa chii chekuti ndaizokuti uyai ndite content nayo. Mairoka ndinoona zvakawanda ini even kuseruko ndotaridzwa zvakawanda nevanhu zvimwe zvisingakodzeri kuti ndione handisina mbovhera ndakaona paupenyu hwangu andimaona. But handifi ndakaichitaura pano. Handifi ndakaichitaura pano. Ma-issues eupenyu masvini evanhu vatotsvaga help chaivo kwete enyu econtent aya
enyu ndeye content makazotoka ndakazorega kuti content ndatove nenguvasingasaiti content nazvo enyu angare content aya ina handitoiti content nelife dzevanhu zvinhu zviri kuraramiwa nevanhu vakomana ndo yanoita content nezvinhu zviri kuraramiwa nemunhu. Munhu ari kundudza simeni zvangu zvakadai so takapinda pakati tikadai ndopatira patanetse katadai so ndo yanoita content. Come on Mairoka, you are better than this. Kana mchida kuita content Mairoka, tsvaga imwe content, kamida kurira ingotsvagai content imwe skiti munongorira. Handika munongorira inini handina chisina nguva yekusara nchiririsa apa because ndinoenda kubasa Mairoka. Handi imimi muri full time zvemaskits handiti ini ndakuenda kubasa Mairoka. Saka pane ndauyawo palife apo neapo Facebook yave side hustle yangu. Hani muri kunzwa? Facebook is now my side hustle. Muri kunzwa? Kuno kwacho ndinotoita zvakawanda mabhinda kohobho andiri kutoita. Izvo zvinitopedza apa izvo ndine stand guys Peterborough muno ndikuenda nobika chakuita live ndiriko. Nditotsvaga mari nditomeka mari koko. Facebook is side hustle. Ndakataura nemtiri 2 Mairoka. Tiri 2 patakataura pa phone. I told you my sister tiri 2 as women ndikati my sister. Facebook mungasasa content idzi. Kozuka kafuma kavhara mangwana Facebook. Muchita content ne marriage yenyu munoita say. You remember me Mairoka nchikubvunza tiri 2. Ndikati mari inenge chikupai zuka ndingachikupai mari ko zvino. Akafuma kuti ndoda ku ndoda kumbofuma ndakavhara. Uya ndabviswa pano uyu. Ari toxic uyu. Aringotuka vanhu comment section uyu. Kaiti mbise nomsakumalo. Anmona. Ndikakutokuti ndikati manini mukafuma munozodini. Iside hustle, social media iside hustle Mairoka. Iside hustle. Inini andichauyi kutanzi ndoda kuti ndirire Mairoka. Level yepandiri nazuka panenge achindibhadhara patori pamusoro Mairoka. Patori pamusoro mufunge. Patori pamusoro mufunge Mairoka. 1 the fact yekuti page rangu rakasitwa masettings akasara nenyu. 2 kuno kuma world kuno kwari kuno kwambo yakabhadhara zvakafana nekuAfrica. Andi muri kunzwa. Saka musatomboti azvine kurira izvi kana kuti chii Mairoka. Musadaro mainini. Musadaro. Ngatingotambai zvakanaka. Ngatingotambai zvakanaka. Ngatingotambai zvakanaka. It's not right Mairoka. Handina regerera ndokumbira koza ndijina. Nyaya ndiya kudhara guys. Machatsi esanda kutokuti uverengera yapa. Mamusina mbovera makamanzwa imi. Kana makandinega kwasoka mukati buritsa ndikati andiburitsi. Because in the image yemunhu guys. As far as I know vanhu ava vane vana. Mangwana fuma kadzokera ndira tine ini nyaya dzavo ndovakauya pa social media vega. Ndisati namboenda kumba kwa namboenda kuseri kutsvaga nyaya dzavo ini. Babaruka came to me. Handika Babaruka came to me. Handina mboenda kunotunoka kuti uyai nyaya dzenyu kana Babaruka kuti nditi uyai nyaya dzenyu pa live. Babaruka vaida kuti tipaitwe live ndakaramba. Ndikati pasina side drama Mairoka azviti ndosaka ndakazopiwa namba dza Mairoka. Saka ndakakanganisa futi. Musazodaro guys. Musazodaro. Ende pakai baba shuka ochina ku live ndakamirira futi Mairoka ndiri futi ndikusandi kwa Mairoka nchimirira munhukadza kumana. They can make ndiyo ngavachita mari nayo content kuti ndaplaya maaudios ndivo vanoita iwo kudainda chomukati video kwa live. Handiparadzi ndinotovaka cha ndakaparadza kudhara kono nditori birida ndiri birida kumveke kwataikanda nyaya dzevanhu ko zvakapirira ikoko iko zvino kunotouya munai muchitonditsekana kuti ningi azodai ningi ndiani because they come vanhu toita problems enyama guys. Sometimes you need somebody that you trust. Ini phone yangu inofona na 3 am ndakavata na 2 am ndakavata munhu achichema kudai so ini chaiko vanhu achitaura nyaya dzavo varume vakuru vamwe kwakuru kwandiri vanoyawo kuna sisime ndotozvibvunza kuti zvino kana mukauya kwandiri saka konzi chingondiudzaiwo something ndotoda advice bva kwamuri. Chitoriwo chipo chitorimo mandiriwo. Chingori chipo chitorimo mandiri. Zvino imubva moya moti tek nene amusadaro Mairoka ini zvekumba kwenya nditozvizivi nyaya dzina nditodzizivi ndakangodziwawo nemurume wenyu kangoya kwamuri mukati hamuchadi kuzviwa ende zvikangopirira ipapo. Makambona chizodzoka kwamuri kana kudinga namba dzeita angodzisevawo semunhu asocialite natsaura naro musi iwoyo ndakabva ndaseva namba dzangu imukasevawo namba dzangu hapana chakaipa mbara mangwana nzira maindoroka chero tisinganyanyi kuwadzana pa social media tinogona zoda kuwadzana pa real life chaiko pa real life pa upenyu. Saka azvidi kudaro
handiti handisi enemy yenyu, handikuvengi ini mairoka utori munin'ina wangu takati kutarisa handitombokuvengi kana handika asingoti sometimes ndizoti ndikazotsanangura nditi kuti ndozoita kunge ndiri kutaura zvisirizvo futi zvikazomiskota, saka ngatingosiya zvakadaro. Hanimona, ngatingosiya zvakadaro. Ndofunga chero kumakomedi akawanda guys, you hardly see makomedi angu zvekudaro. Maybe kwanazbiwe chirana mhosva uko sometimes nambuya person apo neapo. Hanimona, kune dzimwe dzekusikidza kuti ndingo chingoti haisi kunyatsonditikla. Hanimona the idea yekomedi ndeti vanhu vaseka handiti ndizvo. Saka asi munhu wese anosekeswa nechinhu ichocho. Handimaona chete kwete kuti tingatovengana. Ndina why reason iri yei? Aiwa mairoka kana musadaro zvapera guys, ndo nyaya yachona. At least she came handichaendereri mberi. Zvakawanda zvazviri mufoni zvanga zvichabuda pafoni apa, zvakawanda zvanga zvichabuda pafoni, zvakawanda zvanga zvichabuda zvamamusina kuwa zviya zvamaitsvaka zviya zvanga zvoda kunobuda. Hanimona, zvanga zvoda kunobuda. Anyway, vaita zvakanaka vauya, hatichaendereri mberi. Handika that's how true of a sister that I am. Handichaendereri mberi nokuti vauya vakati ndandisingarevi inini. Ini ndikati aiwa maireva ini nokuti inini ndindakaisa comment iyoyo. Handiti maona changamiriro kusaka mhanya kunondituka. Roxy wangu, kana une problem nemino iyi wangu, go and paunonamata paya upfugame unamate undinamatire kuna Mwari kuti Mwari ndine problem nemino yamakapa meli, ndanchikumbira kuti Mwari muigadzire ite point, ndinamatire wangu igadzirike, because handisi daigona kutozvisika. Dei ndakatozvibvanyangura ndakazvisika futi. But the fact yekuti handitogoni ndozvitoripo, kune musiki umusoro kwakakusika wakasika ndozvazviri. Iwe chaunogona kundibatsira nacho my sister before you go and tuka mine mino yacho, kuenda unonamata kuna Mwari kuti Mwari ndauya kuzonamatira mino kuti muigadzirise. Pada Mwari vanokunzwa iwewe ndikafuma ndine mino ine point. Tobva tangonaka use zvawakaita. Andiwana, that is not cool, Roxy. That is not cool at all. All in the name of entertainment. That is not cool. That is not cool. Zvawaita, because wangu wasingatozivi kuti yacho yakamira sei. Wangu wakula ivuko. Kuno kwa nambu hauna mboyawo kuti uterere. Ukabva wamanya kunoposta chitukira, ukabva tanga wandibloka. Kuti wazondibloka ndazodini takambenga tati nekutoti pacho kumaso ndakatombonyera page pakuti taitotukanirani mbozina namba vandakakutuka handikuzivi, handina namba vandakakutuka. Taitochiya kuti uchungondituka every day nongoonakigwa wako nokutuka ngagokudii. Unakigwa wako nokundituka kondaigodi. But anyway guys, ngandinamatire Philip Dimba kwanamatire mino yangu tifume yakaita point. That's the only thing changa ndibatsira nacho. Nokuti kundiudza zvairi ndotoiziva muridzi wayo kuti ndo zvairi. Ndakatofana na baba wangu mufunge ndoisepi. Ndodoidambura ndoisepi. Ndosara nemaburi. De muchitombo zati kune pasi pana paka kune vanhu vastorina zvachose mino. Vane maburi chete. Umwantori asina mino paka mumbo mukara mchimbona kuma previews kunobuda ku Facebook. Unoona zvimachira nezviratidze pawo ndipo unotenda Mwari kuti Mwari ndokutendai because nditori munhu akatomira zvakanaka. Umwe anofamba asina kana makumba, anofamba ne ichi chega ichi. Munoona zvakawanda. Umwe ana kana maoko ekubatisa kana 2. Otuka ko munhu anayo. Umwe atorina kana maoko ekubatisa kudai vakawanda vatori na maoko. That's not cool. Atituke edu pana pasi tinongo addressa, we don't shout, we don't tuka, we don't butsa zvinyazi, we don't body shame people. We don't body shame people. We just address zvatangoita ipapa. Tato addressa yapera so. That was not right, Roxy. And unobva wazongondi blocker, obva wandituka. Ndauya ne account yangu chaiyo, personal account, isiri page yandauya nayo kwako ikoko kuti ndipindure. Handika zvisinei ndichazobvisa hangu personal page yacho ikoko kwangu, because obviously kundibloka kuri kuti ndonona nti saka ndichaibvisa. Andiwana so that usandione zvachose zviri zvauri kuda. Handika zvauri kuda. But Roxy wangu uri mughost wakadaro, uri munhu sha, behind the ghost there's a human being wangu. Ufungako ruvengo rwaunarwo towards inini nevamwe vanhuka runoremera iwewe uri kufamba ukarutakura wangu. Runoremera iwewe ndio uri kufamba ukarutakura. And the moment anochera gomba uchifunga kuti kucherera munhu gomba, iwewe ndio unowira mariri. And stop this hatred thing. So matina ruvengo takatadza, yes takatadza chaizvo sekungotadza kuti vatadzi. I believe newo ndonone ngoti wooni kwakawanda ko mughost utori mutadzi chaiye takatadza ufunge tikazvibvira kwazvi tikati Mwari tikazvidzokera tikasiyana nazvo. Antiona
saka kana wakangogara kwangondimaka kwangondivenga ingokontinya wangu ungoramba kwangondivenga saizvozvo handika inini ndichingorarama mweya wacho ndichingopoona Mwari handiona iwo chingopowawo Mwari wako mweya wako naMwari. This business of hating people vasina chakakuitira kana kutadzira, I don't think it's cool. But anyway, aluta continue. If it's paying you and is making you feel very peaceful at night, go ahead. And go ahead with. But me, I don't know you. And tina reason kugwaniwe kana kukuvenga na kudini because utori mughost and tokuzivi. Antika, when I saw uchitoti peace, I said, Mwari, I've been praying for years. Kuti kana kune vamwe vanhu vandaka vachakandibatirira something ka vaite let go Mwari. Tingofara mukuwadzana. Pandakatoona chitakonde kuti peace ndakati Mwari, ndakatonamata nezvazvo ndikati Mwari, muri Mwari vanoacta the way inoshamisa. This ghost iri for years richindituka. But Mwari nhasi all of a sudden kudavira kwenyu Mwari. Ndakatorumbidza Mwari nezvazvo. Ufunge. Ndakatorumbidza Mwari nezvazvo. But anyway, ndichitoti handina need ndotukigwe ndaite yangu ndatuka ndadi yangu ndotukigwe. But not knowing kuti wako wanga ne hidden agenda kuti unoda kuzongondituka kana chako even uchiti ndisister zvaunoita kuti mama SIS MELLY kana ku inbox waipinda mkoma sa blog pane nyaya yakadai mkoma ndokupoka side of the story rangu handi ndizvo zvinoita toitawo tese kwese usati wamanya unondituka kana ndiri wrong wenda unondituka handi ndizvo zvino iyi ndo nyaya yacho yandizoti pangu wachindituka saka pamwe zvawandituka zvichachinja mino yacho kuti ifume yakamira amen chaona mangwana kuti inofume here yakamira pamwe kuda ndo munamato watodita kuti mangwana zvifume zviri pari nani andimaona. So guys, ndo zvanachida kungotaura pana nyaya hombe ndachida kuti handina do I hold nothing against Mairoka nditombova I hold nothing against Mairoka ndanchitongo adresawo nyaya yekuti ndandangoona kuti ndizvo wako WhatsApp group kuti wandikutozvinzwa kuti WhatsApp group muri kutukwa ndikati kupi zvikanzi Roxy anotokuvenga izvo kutoda musatombomusekera mukati ndikati ndamuita sei zvikanzi kune post yaiswa kupi ndikati ndikunozama kutsvaga page racho raRoxy ndione post ndione ndakablockwa isati akandiblokana ndakablockwa ndikati kwandibloka ndatadzei zvandinetsa pa vari kuisa link ka ini ndikuti ndibaye link iri handichaoni apa ndaiona ndopandati arigai ndisechi ndipinde neaccount yangu hanzi mai yokufirwa ndimwana alright ndiranigwe address ndopandazodi pandazototi riga ndidini ndipinde mai yaperai yataureni nyaya yamai vava nsati ndanogesa ndifunga munhu wandikuenda naye wakoma wangu ava vanga chitofona apa izvozvi vanga chitofona mai vaya vekuenda kumusha manheru makuseni makuseni acho ezuva raka the following day vakafuma makuseni vakaenda vanhu vakatumira mari dzekukapiteki ndofunga makaona kuti mari dzenyu dzakadzoka vanhu vakaisa mari dzekukapiteki hanzi mari dzese dzekukapiteki dzakaramba kubuda saka ndofunga dzinodzosera kwamuri vanhu vakanga vavatumira nemari dzekukapiteki but makuseni vachifanwa kuenda kunokwira bhazi vakabva varamba vakati ina ndichaindi kubhazi ndikati but kubhazi kune tiketi renyu ririko dei machinda kutiketi vakati ivo havakwanisi kuti vaende kuningikiri vaende kutiketi because vari kufila kuti rinogona bhazi rinonoka kufamba saka vakati ivo vari kwaenda kuhaika ndonosvika kumesina ndosvika kumesina ndobva ndakwira zvimota kana kuti gonyetere rinosvika kumusha kwavo saka havana kuzoenda nebhazi nebhazi vakasara vachitondifonera vachitoti ko munhu aufa ndikati vati vadi vakuhaika saka vakazohaika vakabva vatoenda saka asati ndanzwa kuti vakafamba sasati vandipa feedback vangoti ndakuhaika ndakuenda saka handizivi kuti zvakafamba sei animaona anzi
vava kuitira time ndofunga vanga vakuitira time kuti unza kuti munhu anenge afira kumusha pamwe anogona kuigwa kana the following day saka ndofunga vakato but now zvinenge zvine guarantee here hanzi mari yetiketi vakadzoserwa here aiwa tatisina kutenga tiketi inasho vanga tanga tapiwa tiketi kumabhasi vanga vachifa hongokwidzwa tasina kutenga tiketi tatangopiwa tiketi tatangokumbira tikapiwa tiketi kuti ngavauye vaendwe navo saka vakatozondifonera vakuti ko mai vaya bhazi roda kutosimuka manje kumatikofu vasati vauya ndikati chitoenda yenyu simukai muinde mai vaya vati vakuhaika anomaona vati vakuhaika saka I'm sure vakasvika une kusina plus parufa wazotange nokudza vanhu vachazotipawo maybe feedback after 3-4 days kana mwana achengetwa maybe so far hatina feedback yanaenda yangu kumataura navo vachienda vachiti mari dzemakapiteki dzakaramba kubuda anomaona sa ndo pane comment yandakaenda kuno komenda kwababa aroka iyoyi pamwe kana iriyo comment imwe yamutsa futi because mai ava vanenge vakambenge vaenda kwababa aroka first vachikumbira nyaya kupostigwa sasi zvamunongoziva kuti pasocial media pakazara mascam guys pakazara mascam sometimes you need to verify so baba aroka pane munhu akati nyaya yandaiona kwababa aroka ndobva ndaenda papapage rababa aroka paya ndobva ndaona yakapostwa anomaona ndobva ndatotega baba aroka mukomesi ngati vauyawo vari muinbox mangu hamuna here kuvabatsira kuvapa help because I wanted to hear kuti vapiwa here help kuti vangu vasina kupiwa help baba aroka vabva zotopinda zvako papa achiti handizivi kuti vangu vapiwa help here because ndangoisa nhamba but tatatotaka kuvabatsira kuno ndopa ndakazongonyora kuti tatozvatove sorted vakutokwira mangwana vachienda anomaona so maybe comment ndakatsa baba aroka omba mwewo aina kufadzawo chi amainini amen because comment yangu yanga iri maererano nekuti vakapostawo semunyaya tatinayo so I wanted to confirm kuti mai ava nange vapiwa here mari kwababa aroka because pane pekuti anoenda kwababa aroka opiwa 40,000 voya kuno kuvoorezigwa futi 10,000 anomaona zvinenge zvisina kumira zvakanaka andimaona mascams akawana ndosaka tichida kuverify sometimes andimaona so yeah ndo nyaya iripo kuti paite pisi chapota chinokomendawo kwamairoka kwacho nongonosiyawo comment kuti vaonoti handivavengi ena handine ino andoriwo munin'ina kwababa aroka ndagara ndongoenda nosiyawo comment anomaona chete ndongo iye especially kana paita nyaya dzakadai because handitendereri mapeji ese guys handitendereri mapeji nditonyanya kutotambira manigerians ini bvunzai vanhu vanosangana neni kumanigerians uku ndokandei nditori kana kune dzimwe nyika dzimwe kune musikana mazano kunewo kujamba uyu vanojamba uyu anomaona ndokati nditori ikoko kwedu uku unongoisa comment kudai so vanhu bva vauya vanhu vakakumaka vavengi vakuvototi tekiteki saka kashoma kuti ndozviendera kumanigeria uku ndokandei ndiri kutofara samuswe zvokuti ndinokuti hakuna anomboya chitiko yangu di ndokandei ndiri ikoko anomaona so guys yeah muve nemasikati akanaka tobatsana manje handitika kwanzi kwanakora tati kwanakora uko kwanzi tokuonai vanaradza nondiona kwanakora tinonyora takasununguka tomboita 3 dzedu tiri vazimbabwe chete but hapana kutukana tichitongonakigwa anomaona pakomenti yo tichitaura neshona pakomenti parotagwa malanguage obho totobvapo totoinda kumwe kuti chingodaro hakusi toxic anomaona kumwe hakusi toxic kwedu kuri toxic akomana unongoisa komenti kudai inoswera yatogwa komenti iya yakutotua kutotukirirwa kana kutouya ipapo kuzokutukirira pakomenti yao isinei nevanhu handimaona saka ndosaka muchana chiti aregai tiinde duku nokuti kwedu kwakadonhera jombo yasatani doko yakawira kuri toxic kwedu handimaona saka guys ndakuinda guys chakubatai masikati chete life masikati andika tavikwa toda kuenda kumuve nemasikati akanaka andika let love leads guys hate it's not our portion especially pano padiaries we don't have place for hate hatina nzvimbo yeruvengo pano hatina nzvimbo yeruvengo please hatina muve nezuva rakanaka ifo nangu da kuti ndisore nempa zvaya kudoramba kuti ndikati